Handiti muri kushanda here nhasi kana kuti matopedza? Mazuva anaya takambomira ita mashow. Mambozorora? Kumashow kwacho kunzi matsika munhu madai saka toenda unoitei zviri nani tirare hedu. But yekutsika munhu iyaya inini I can confirm kuti aiwa hazviko. Vanhu vakaoma kani. Hazviko. Inini munoziva kuti itonzi ndafa kama last day vabvuzo vapura. But zvevana vangu zvakaoma. Kwakambodzimwa malaiti kuvhiki 4 ziko zvino zvakunzi vanombowatsika vanhu kukaribha zvakaoma. Ati nditonzi ndafa mheno tange nditori vamwe kuti ndiri sengu kuti vamwe vatobhelieve. Takutonzi hanzi Michael Chipoko baba. Hakusina Michael ndimangu yangova Michael Chipoko. But to be honest, zvimwe zvinhu zvisinganzwisisi vanhu ndezvekuti ini panyaya iyeyo yekunzi kwakatsikwa munhu ndakatombotukwa nevamwe vanhu zvikanzi uri kuita favor chika. But nyaya ndakaifambira ndikatoona kuti nothing to do nemi maitowewo padanger maiziya. But it's not everything chekuti mungangouye painternet muchingoti mati zvakati takutaura takuconfirm. You can't be doing that. Because chimwe chinhu chaunofana kuunderstanda Kate, let me tell you how shows work. Isusu kana tikabhukwa kuti uite show, there was this other time yakaita ngende show yake paanozopiwa mari naTagwirei paya. Unotanga wanopiwa tsamba kumapurisa yekuita show. Then unobva wapiwa futi unofana unge pashow panofana unge pane mapurisa. Right? Yeah. Pashow yacho yekukariba iyoyo panga pane mapurisa. More than 20 police officers that were there. Wakarohwa nemafanzi wayo futi wakatosiya mboma. Mukunzwisisa? Saka pakasungwa futi vanhu vanosvika kuma 45. Because inini handiti ndakakuratidza mapictures emota yangu. Ndakamaona ndosaka nyaya yacho ndakabva ndatongo. But mota iyoyo yanga itori nyowani. Zvekuti inini kuti ndizotuke kamusikana keke ndakatoka because ndindofanira kutokasungisa. Kuti zvakaida kuuya panapa kachida kunzwisa tsitsi. Because to be honest, inini hangu vanhu havana kuzonyatsonzwisisa ndakatukwa unoziva. But inini because sometimes I know the background of the story and the car was brand new. Imimi mamusiri safe. Zvakaitika and everything. Wakatondiratidza ukangoti but mama ketika there is no point to post this because chingosiyaika. But chokwadi ndaitochiziva but ndakatukwa nevanhu zvikanzi uri kutora side. But ndandakutoziva zvatoitika zvese. Even pandakazotanga kutaura nemusikana wacho ndakamuudza kuti iwewe ndiudze chokwadi. And to be honest, she told me the truth. Akandiudza akati nyaya iyi havasana maloti and this and this and this. So ndandakuziva kuti whatever zvairekodwa yanga yanguwo content zvayo but nyaya iye musikana uya Keti chero zvikanzi akatsikwa zveshuwa. She is wrong. Chero akatsikwa. Kunzwisisa. Ende musikana uya kana akatsikwa zveshuwa ka. It means she's part of vanhu vaitotema mota. Because the car is far away from the stage. Saka iwewe pano parikukandwa mabhodhoro parikuitwa sei parikurohwa mapurisa nekamimba kako uripo ipapo kuratidza kuti you are one of the people vatotanga violence ka. Urikuona kuti musikana wewe maloteri. Ndakatanga kutaura nemusikana wewe before ndisati ndakubvunza kuti my daughter what's happening with this story. Urikunzwa? Ndobva ndakubvunza Keti inini ndakatoku pazvakabva kuitika ndakakusendera message I think auna kuiona. Ndakazoiona later. Message yako ndakazoiona later and then musikana ndakamubvunza kuti watsikwa namaloti here in front of everyone ari kuona live inoyi. She confirmed kuti no. Handina kutsikwa namaloti but mota yanga ichidrive yanga iri yanani. Munhu akatozodriva mota akamutsika wacho kana akatsikwa zveshuwa akatobatsira.
Right. Ndosaka inini musikana wandakamutuka inini Keta ansori nanguva yekuzoexplainira kuvanhu kuti vandiona unge munhu akanaka wangu. I don't give a fuck. Ndakataura zvandaita because chero vanhu vachiti wakatsika munhu wakaita sei ndakatomushaudha. I don't need to explain because ndakatomushaudhira ndichiziva kuti ari wrong. And unoziva kuti Malotika, inini I wanted to tell you Pepa yakuti when you guys go to a shoka, is there a certain security yakuti munopindwa nemi mobudwa nemi because that situation terera unzwe Keti hakuna mafia inodarika polisi ukunzwa but panenge pakawandisa vanhu mapurisa acho chero chikanzi mapurisa SM Kariba it's a small town waiziya isusu Keti unoziva kuti tinofamba nesecurity yakawanda sei 10 security. Tinofamba nesecurity 10 vanhu anditi 10 security tova tati shamwari dzedu vanhu vemovement vateti nawo tine friend yedu inonzi Ghost iye agara atoriwo security kudhara but haasitori part of security but is one of vanhu vateti nawo teti nevanhu security 10 toita vanhu 4 vatofamba nawo toita futi DJ toita munhu anenge achitora content nemadrivers wonditaurira kuti nemapurisa wobva understanda futi kuti kumashoko kune kwagara kutori nemasecurity epavhenyu. But diri rakaitika pakaribharia Malotika, that one was bad. Even it was not bad. Inyaya kuti zvakazongouya painternet but kunotoitika zvinhu zviri wese inyaya ngoti hatisi vanhu vari wiki yekuti tinozoda kuuya tichichema panapo kona ndosika ndakatotuka kamusikana kekaya zvakafanana nehora yakaitika kuchitungwiza yaya iwe hazviko kazvakaitika Pepa. Hatina kurohwa kumbarena naino naamai maka tine nhumbu dzatokura dzaida kuzvarwa. Who the fuck came here achiti yeye mazorowa vanhu sika munofana usungwa. Shamwari yangu yakatorohwa ikatozofa nenyaya yekurohwa kwatikaitwa but hapana munhu anombouya like iwo waiziya ikafa iwo patragedy yawatokonzera futi iwewe wabva watozokwara nenyaya yebrain dzako dzakadhakwa mukapwanya motikari yakatengwa 10,500 isina kana wiki woda kuuya panapo chitoro chanzi ndikamimba dai kakafa kamwana kacho ikako. Pamota paya ndakapera image shoma. Isusu Keta atizobhuliwe nemafanzi kakumata kwemafanzi emutonono anoda kuzviti henye kuti ndiri feni sikaufutaki kurifeni rani koziye here kuti mota yakaitwa zvekuitwa sei yakatengwa iyi. Exactly. Tapurisa mota akwa yakatwa 1.5 kuigadzirisa. Imagine mota diki yakadaro kana yakuda kugadziriswa 1.5 it means panga paitika damage isiribo vanhu vacho vanogadzira vakati kala iyi hazvitoti tise mapechi saka teta kufanira toipenda toigadzira toipenda yese. Ndosaka Pepa Maloti ndakange ndakuudza kuti rega tiposte mota iyi vanhu vaone ukataiwa Keti isusu hatisi pakunzwirwa tsitsi ingosienda ngokuratidza kuti uone nyaya. Hatisi pakunzwira tsitsi saka inini ndotaura zvandoda because ndinchiziva kuti handina munhu wandatadzira. Vanhu vaya vakatorova mapurisa vaya vamwe vakatosungwa waizi yebuwa tutatsika munhu ndosvikangofanana namai vekuhomegate vaya ndivo vakatondirova. Saka pamuri kuya kuno ku UK yuko pane new number here nai wedu we. Like chi? New song. Masong akawanda izvezvi tikutorekodha tiri pa guest house but totofamba nestudio handita nestudio padeni. Baba ndinooneka studio ngezvingoimba vapedza naiwe unengaende chimboya pakamera pane zvandoda kubvunza. amataka maseka here ndikakuona ndotanga kuseka mwana wangu uri right here.
Apo mama mdazi. Oyo, Jorini poere.